Mule Zimbabwe ngiyalibingelela namhlanje emba lapha engilithole khona ndithole likahle bizo lami nguChiyera njengazonke isikhathi namhlanje ngihamba ngingedwa ushumba uthe hayi namhlanje uChiyera kake thathe phela eke hambe A1 mule Zimbabwe ndokumore sinus tiri ku church kwa Prophet Jose nasi phela tiri kufamba nevanhu vanga vachinetsekana nenyaya yemoto iyaye yakambonetsa kumatepa iri kunetsa futi kumondoro muri yeZimbabwe nasi vari kupa testimony yekuti vakabatsirwa Prophet Jose zvinhu zvavo zvikafamba izvezvi vari kugara naProphet Jose even though vachienda kuback kumondoro vari kufara zvekuti because vakabatsirwa naProphet Jose muli yeZimbabwe namhlanje sikhuluma ngakho ukuthi owaba imulesila ivele mondoro bayathaba kakhulu ngoba babe lohlupho phela lolana lokuthi bahlala bebona so izinto zabo zithiswa ngwini ngumlilo kodwa namhlanje bayathokoza kakhulu bathi bayathaba ukuthi banjani udubo labo luphelile muli yeZimbabwe ngethemba lapha likhona muli yeZimbabwe laka labona uProphet Jose ebesebenzisa encedisa abantu abachiyechiyeneyo namhlanje futhi phela uthe wancedisa abantu abahlupheka ngomlilo muli yeZimbabwe sisanika isikhathi sokuthi bona bekhuluma ukuthi kwinokwenzakala ezindlini zabo saka muri yeZimbabwe nasi tichapa muri yekumondoro imbotaura imbochuza kuti chichachitika ku family yavo saka tichapa ngoyoyi pa family yacho imbotaura kuti chichachitika kuti vasvike pakubatsirwa naProphet Jose mule Zimbabwe ngazo zonke isikhathi don't forget to subscribe to Drewmas Media we are taking you to another level saka tisangovaona tozotaura zvedu navo asi tambovaona kuti vari pakati pedu chakumira mhuri yese avakubhikita ingotangira uya kuno kumberi then ndobva yadzokera bhara then ndichizoenda pane mhuri iri panapa yakakaenda dambudziko remoto waivhira katiumbememo nekubhikita wow, it's wonderful. This is God. Hakuna mungu zekwamwana. Wow, this is a big family. Kuchita mwana wezviba. We are in Mose. Wow, welcome in the house of God. Where you are, Mose? Como você vê, tudo? Thanks. Já pronto, está cada dia de lá. Vem lá. Oops. Mama, vem cá. Vem cá, mama. Okay, now, so far in America, that's what I'm calling it Morico to one. Mauia. No one marriage, Arita. Mari, Arita to Mori. This is Kilo. Dio Baba Baba Pana. Bangavani Manawa, Timon. Our daughter's mine, Baba, we generate one number. Jana Maredu, Nana Baba. Thank you. Maini, Vachete, Buya, Amai, Good, Maelewana, Abayopana, Drewmas. We are going to school, go be a
zvirikuitwa ndiri kufara zvikuru saka ndati regai ndiraramirewo pakararamira muzukuru wangu kusvika Jesu achiuya. Vanomi baba vakabereka papa vari padhuze nena saka ndisekuru. Okay. Okay, thank you. Asi kumasvingo cheche hacho haiko. Mati baba. Kumasvingo cheche hacho haiko. Muda kuti iveko. Tiona malendo wani. Chatanga kuvhura sangano. Mati baba. Tisi chatanga kuvhura sangano racho. Ndimwana wangadzi akuya tapadwa paimbogara kumbare kwainenya kutika minana mizhinji kumba kumbaroko zvinoitwa maitatenda. Okay. Ndiri mbuya vevana vakamirira vana ava nemuzukuru anga achishungurudzwa anova mbuya vevana vose. Nemurume wedu ari pano. Nemurume wangu ari pano. Mati baba. Ndatichida kuti mugoyo zoita kuti feti kubikisa kwanyahunda tisati tasvika musi 22 April. Alright. Now, that time yevanhu ndati muone kuti muriri pakati penyu uitire zvizhinji zvatichakurukura ukaona mwari vakaiso zvinoshamisa taona vachirama vachinamata vachitendewo vaita sei vamudhimanda chiichiwena. Totenda Mwari ngakuti vanhu vaone kuti muri pano. Totenda Mwari. Ngatikomberere maoko vachiwana zvekutanga. Inoitwa mai Mugwara ndinobva Mondorongezi ward 6 Chivinyika Musengi village. Ndakasangana nedambudziko remoto kubva musi wa 16 December. Nobva ndaisa 2 days pakati nobva bedroom rangu ratsva. Takatanga kutirwa nekitchen infect. Iri musi weSaturday, musi wechipiri, chitatu china chishanu, bedroom richitsva, muchisara musina kana chinhu chakabuda. Ndakangokwanisa kumhanya neparangosikofu rovadhore wardrobe ndokutora fayo yakanga ine mabhedhi ndoya ndakagona kubuda nayo nehembe dzakanga ndakangopfekawo pamuviri ndiri kumunda ndohembe dzandakasara ndinadzo. Zvadaro hama dzangu dzakazouya dzonditora ndakara ndiri kwaSabhu ndokuenda kumusha kwangu. Ndakanda kugarako 7 days right. Ndobva ndakararama kuseni semunhu akanga achishungurudzika nenhau yemoto. Saka ndakabva ndakuita zvekuvhunduka chizwa panze pachiita kanoidzi. Ndobva ndangopeura kitchen kudaiwo ndikaona hutsu hwakutoitika panze. Ndikati moto uyo watiteera zvakare. Ndobva ndangobuda panze handachakakwanisa kuita ndakangobuda ndobva ndangomirawo hangu. Zvichiri kundishungurudza kudaro ndakatisaidha hangu kubuda muyadzi mokumusha kwandanga ndakaberekwa ikoko. Ndobva ndabuda hangu muyadzi ndobva ndaenda sekurodhi uko ndobva ndanogara ikoko. Saka vanhu vakanga vachiuya vachiona vachimboshamiswa nezvakanga zviitika. Chichiri mukati mekushungurudzika kudaro kuti chichiri kuitika. Ndakabva ndaona kamwana kehanzvadzi yangu kachimhanya kakati mama mbedhu medu muri kufungaira moto. Vakamhanya kumba kuya ndobva ina ndobva ndokwanisa kukurisa zvinhu zvaisa zvanyaya yekutsvazvo ndobva vaisa pasi. Pasina 30 minutes imba yakabva yatsva. Ndobva ndati gare ndofunga takamboita hour here pakati bedroom kitchen ichitsva zvakare tiri pepapo. Saka ndakatozofunga ndikati moto uyu watotivera inini wakutondishungurudza. Saka zviri nani vandidzosere kumba kwangu ndinogara zvangu kusina dzimba ikoko ndongonozvokuita ndiri ikoko right. Vakamboda kuti pano nepano vachiramba
dzimba mumwe nemumwe akanga akumhanya achinobudisa zvinhu zvake panze akutoziva kuti hondo iri kutouya saka akanga akumhanya achinobudisa zvinhu zvake panze right ndobva vazongonditakurawo nengoro ndakudzokera kumusha kwangu sezvo ndabva uku ndisina kana chinhu chandendi nacho kumusha uku ndakasokera kupuhwa machira ndakaona machira anokwana kuita 7 ndobva ndapuhwa nechikafu zvimapoto nechichichi ndobva ndadzokera vatatakurwa nengoro takadzokera kumusha kuya nemhuri yangu iyi tasvika kumusha kuya ndofunga takasvika zvomwa past 11 usiku tangokwanisa kuskovesa moto tadzokera nana baba vangu natete vangu nasisi vangu nedzimwe hanzvadzi dzangu takwanisa kuskovesa moto ndobva tangorarawo panze tichiita kunge vanhu vari panhamo zviya ndobva tangorarawo ipopo yanobva kwaedza saka vabereki vakazongofungidza kuti regai timuke tichidzokera kunoona kuti zviri kufamba sei ndobva vatangawo kunofamba inobva wandisiya ndakasiya nasisi vangu vakati handodzokera time kuma10 ndobva wapinda munzira mbva wadzokera ndobva ndasara pamba pangu nevana vangu ava hapana imba ine denga hapana kana chii tasara pamba pedu paya mwana usabhuku akambva asvika nobva aonawo situation akambva atora vakomana ava akati handei kumba kwedu ina ndakuziva kuti ari kuadedzerei nobva ngonotorawo marata vakatora sevana vadiki ndokuya ndokungoroveraverawo pamba paya zvokuti tingokwanisawo kupinda mumba apa mvura yaiuya kwete zvokutamba right zvadaro takapinda mumba medu muya musina dhoo nobva tagara zvedu mvura yanomva yauya mvura yakatanga kunaya ichipinda mumba matakanga tiri muya zvokuti ndaitoisawo bhaketi nedhishapo zvichingodaro ndobva taita 2 days tiripo pamba mwana uyu makuseni musikana uyu saka ndakangoita kunzwa kuti bvisa izvo yakanga iri hembe yakanga ichitobvira yakanga atonzi nomwe wake waitamba naye bisa right ndobva mangwana zvakare hembe yake ndobva yatsva ndobva ndatuma mukomana ndikati ndaunodza sabhuku kuti ndo zviri kuitika sabhuku vaya ndobva uya ndobva vamhanya kwachief ndokunotaurawo chief ndobva zvadaro days chief vaya ndobva vasvika ndobva vatigira machira 4 ndobva zvadaro mangwana chief vabva mwana uyu achimuka zvakare hembe ichisva futi zvakare yakatsva makuseni ikatsva mazuva arovira ndobva ndazviona izvozvo mangwana makuseni ndatoenda kunochera razuva rovira ndakutogeza zvangu audedza mwana kuti chiuya ndikugezese ndapedza kugeza mukomana uyu ari kutochera mvura kumugodhi akati mama mubhedroom muri kubvira ndobva ndakwanisa kungomhanya kubhedroom kuya machira aya ndakabva nawo kumusha ari 7 aya ndo akanga akutotsva right saka vanhu vakangoona utsi nobva wamhanya zvakare nobva watipa chii mamwe machira takapiwa mamwe machira 3 nobva tangoitawo zvinokwanisika kuti tirarame vatangofambawo takadaro pakazoitawo vamwe baba vekumaraini kwedu vakazouyo vangonzwa chiitiko ichochi vakati ano kana ndikadzokera kuharare ndichanoenda ndonoona nhamba dzatete Tiruda ndovataurira dambudziko irori mozoona kuti mungaendesei paredhiyo ndakaita madhesi adokwana kuita 4 pasina chamboitika kana kundifonera asi moto waingobvira almost every day hembe dzandawacha ndikaisa pawaya waiona dzakubvira machira aya andapiwa nevanhu zvakare waiona akubvira right zvadaro nobva ndazofonerwa natete Tiruda pamasikati vakati tichazokubaitai manheru kuma99 ndakazoenda paredhiyo musi wa11 January nobva ndataurawo ipapo saka ndichipedzawo kutsanangurawo dambudziko ranguwo nobva makoza akupindawo onainingi saka ndaitawo zvongonamatirwawo pafoniwo zvichingodaro zvidaro asi hapana chakanga chichitombochinja vekuchechi kwandopinda kuroma vaitouya nofunga vakauya ruviri rwese vachitoitawo masevhisi avo pamba asi vaitoti vakatobva moto uyo wotosara wotobvira zvadaro apa vane vatouya nezvinhu zvokutongobatsira kuti hembe dzavaya nadzo dziya waitongonodza kutongobvira zvadaro chingofamba kungodaro saka pakazoitawo mumwe akanditi hamuno here nhamba dzavanonzi vabhozhongora muvafonere movaudza dambudziko renyu mokumbira kuti ndiri kukumbirawo nhamba dzemunhu waMwari akapedza moto wokuchurufamu zvadaro ndakabva ndangotsvagawo nhamba dzaabhozhongora
ndomva ndabata vabhozhongora ipapo ndomva ndavatsanangurira dambudziko rangu. Ndapedza kuvatsanangurira ndomva vamva vandipotsa nhamba dzaprofeti. Ipapo wakanga wamusi wa18 uyu. Ipapo ndichibva ndafonera kunhamba dzaprofeti ndakadayirwa napastor vakandidara vakati mirai 2 minutes munenge makutaura naprofeti. Ndakamira kudaro profeti vakambva vandifonera ndichibva ndatsanangura mamiriro akaita dambudziko remoto waingopisa every day ndisina kana zororo vanhu vaMwari zvokuti ndotombodzokera kumashure angu mbichana ndakatombofunga pfungwa dzokuti kufa kuri nani panoti ndirambe ndichiona chiitiko chemotochi every day here veduwe. Ndikasvika pakukumbira kuna Mwari kuti naye Mwari madi henyu kundipa ruri rufu nekuti mukanipa rufu ndinongochema ipapo zvobva zvapera ndongozongoita kufunga asi ndendisanyanye zvangudi ndo zvandaenda kumbira izvo. Ndikasvika pakutomboti vana varara ndomuka zviya ndotora chibhodhoro chemushonga chachirimo ndakazviita 3 times nekuda kuti ndaomerwa vanhu vaMwari. Ndobuda panze nechibhodhoro chemushonga chiye ndonogara pabhenji riripo pamuti ndochema ndodzokera ndonogara mumba nakufunga vana vangu. Zvadaro ndakazotaura naprofeti musi wa18 vachibva vati amai dambudziko renyu rapera kubva ndiri kuno hamuchaoni moto zvakare. Musi wa18 uwoyo vakandivimbisa kuti profeti kuti handina sendi renyu randiri kuda, handina mombe, huku kana mbudzi kana anything kubva kwamuri, ndiri kuda kunamatira kuti dambudziko renyu ripere. Ndo zvakaita profeti. Zvadaro profeti vakabva vandivimbisa kuti tiri kutosvika iko kwamai. Takazorara musi wa18 profeti vakakundikana vakabva vandifonera vakati mama tasangana nezvakati ndomva ndati ndinotenda. Mangwana vakandivimbisa kuuya ndomva vakundikana ndomva vandivimbisazve vaingotipa vandivimbisa kuuya asi vaizokundikana vakakundikana 3 days asi ndongoti from 18 nekuzoti 3 days dziya dzavakatadza kuuya vachizouya kumusha musi wa21 zuva rotovira nofunga zvekuma55 ndakatonzwa kutondifonera mama atakunonzi kwachitani kwachifi musha vatofamba sei ndomba ndangovatsanangura ndikati muchisvika pamashops anonzi Gafunga 3 kilometers masvika pachikoro chinonzi Mupereki mukatarisa left side munobva maona dzimba dzisina matenga ndopamba pangu inini. Chinguva chidiki ndakaona motikari ichidarika ndomba ndati kumukomana enda unovhura gate motikari iyo iri kuuya pano. Achimhanya kugedhi motikari ichisvika pagedhi vachisvika vakasvika vari 7 nerudo runoshamisa chavakakwanisa kusvika vakasvikobvunza kuti nai mama munhu wamaitaura naye izwi rake maribata here pavanhu vakumuresa yava. Ndikati hongu ndaribata ndimi zvikanzi amai vangu musashore kuti ndiri mwana mudiki asi dambudziko renyu ratopera. Zvadaro takagara pasi profeti ndomva vangotanga kutinamatira tiri ipapo ngoti turika maoko vachitinamatira ndomva vazotanga ndomva ndazotanga kuvatsanangurira kuti zvaifamba sei zvichiendidi chichi kusvika kumurwi wezvinhu zvakadaiwo zvemachira hembe chii zvese zvataichipiwa nevanhu vakanosvika vakatora mavhidhiyo kuburikidza nezvimabhathurumu zvekumusha zvouswa zviyazve waitongoona chichibvira chibathroom waiona chirugu cheugu chichibvira kwese ndakafamba navo tikasvika navo vakauya iri Friday musi wa21 right nobva vavimbisa pakabva pazosvika Sabhuku nobva ndavaipa introduction ndikati Sabhuku ava ndiprofeti vadii vauyawo kuzondibatsira panhau yedambudziko randinaro vakakwazisanawo. Sabhuku akatsanangura kuti tanga tiri kwachifi nhasi chifi vataura kuti kana paine vanokwanisa kubatsirawo hama yava ngavavabatsire ende musavarege vachigara vari nogona kurasikirwa nemhuri kuburikidza nokuti vane vangozofungawo dzimwe pfungwa dzisiri iridzo. Sabhuku vachitaurira profeti nobva vatenda. Profeti vakati aiwa ndinotenda Sabhuku kubva mangwana kubva nhasi izvozvi zvichienda mberi mhuri iyi yamumaoko angu ndava kuvatakura kuenda navo kuHarare iri Friday
Prophet vakambva vazosumuka zvaunobva vadzokera vakati pane vanhu vanouya vokutorai mangwana Saturday. Mangwana anobva asvika anobva pangoitwa machallenges nobva watadza kuuya. Takazoya kunoku musi wa23 kunoku. Saka kubva musi wa23 kusvika nhasi nezveso zvamuri kuona ndakapfeka saka mongoziva kuti munhu ukatsvirwa nehembe wakapfeka hembe yemumunda inenge iri hembe yakaita sei vanhu vaMwari. Saka kuti ungocheneswawo ikoko kuveduwe muchionawo ndakadai zvinongoda kutendwa handiti izvozvi kutaura kudai. Prophet wakangosiya kungotaura kuti chamunofanira kuuya nacho kungopinda motikari mouya netuhembe twedu tushoma twamakapiwa nevanhu. Takazongopiwa hembe dzokuti tikwanise kuuya takapfekawo kunoku sezvo takanga tisina chihembe. Nobva tauya zvetinobva tasikotorwa kumusha nobva tauya. Aiwa isi tigere zvakanaka vanhu vaMwari. Kana makanda chamutozviona kuti tatochinjawo veduwe. Tiri kuchengetwa naProphet, tiri mumaoko aProphet kusvika nhasi uno. Hatizivi kuti sipo inobva kupi. Chekudya tinodya kubvira makuseni, masikati. Pamasikati apo tinofanira kumbomwa dringi. Tozonoti zuva richinovira vedu tiri kudya chirungu vanhu vaMwari. Ende Prophet vedu vakativimbisa zvakawanda zvinoshamisa. Kubata kwaMwari kunoshamisa. Imwe nguva ndakutotenda kuti moto wakatouya zvakanaka. Kuti moto wakatouya zvakanaka wakatouya kuzoshandura ende hanzi panoperera pfungwa dzako ndo panopindira dzaMwari. Ezvo ndiri kunyatsoona kubata kwaMwari ende kunoshamisa. Ende kwanoshamisa zvechokwadi. Takatoenda tikatonojorodhewa isi tatiwo vana veVictorious. Takatomira pano kudaiwo. Chandakungokumbira manje ndechekuti ndakungokumbira kuti pamwedzi wapo ndimbopotawo ndichiuya chibata nevamwe kuno sezvo chibva mundoro zvamwe ndiri kunoku. Aiwa ndinotenda vanhu vaMwari. Ndibatsirewo kutenda Prophet vedu namai Prophetess vagere kwavo. Ndibatsirewo kutenda. Okay, so muisati yaenda iyi tinotenda Mwari. Tinorangarira kuti kuibve chero vasipo mutonongobvira varipo mutonongobvira asi from that day up to now they are free. Yes. It is God. It's God who did this miracle. Yes. It's not me, it's not us, it's God. Yes. So Mwari wavo ngavakudzwe nekusingaperi. Amen. Zvinobvisa tsitsi chifukwa kuti kushohwa kwakaitwa sei kwakauya kufamily asi Mwari vakatendeka vanoshamisa. Ngatimuberere Jesu maoko. So maybe if you want to be muriya kudzokera vana vakanda kuchikoro vana mauniforms murida zvekudya eda kuti zvifambe zvakanaka. Isu namama we are doing something kwairi, but you are here, you will say I can be pushed to do all I can do. Can you imagine what kind of that? Ekavati mama unoraizva munofikidzira kuti zvese mungade pasi apa. Tikati rusinoziva kuti naMwari wedu we are going to provide what you don't give through God. Now, so this family now is now going back. Saka tichaona chief vakatendera kuna matamuri iyi kusvikira dambudziko rirapera zvachose kudai. Tikunoona masabha this week ino samuri iyi yakuonekana, but you are here. You are saying, Lord, me I'm even here. I came share something with this family. They don't have anything, nothing to eat, nothing. Can I see what's together?
though isu namama we are doing something to them, but ndoziva kuti iyoyo zvinowedzeredzera zvakare. Azvika zvakanaka. So if you are there, what you are going to do, show Mama Prophetess, you can help whatever you want to help. Mulipenda nayo on Wednesday, either Tuesday, around Tuesday. So on Tuesday, but now they want uniforms. You know, you are there for them and they are there for. Blessed is the hand that giveth. Yes, thank you so much. God bless you so much. Yes. Mukati mekugara kwatiri kuita vakatipawo mari imwe yekutengawo zvimwe zvatisina ndokuri vataura. Alright. Mama wakagara apa vane chekiti Zambia remeluna ndodawo kuvatenda. Ndibatsirewo kutendawo. Vakatipawo mari yekutengawo sipo nemafuta. I can't say it's a lot. Now, so we are here, children of God. I think I'm fine, which are the Pharaoh. In Judah, and our Pharaoh done. Yes, our sin by God, which are a sooner boy. In most of the Zvirikuitwa, the wise and schools are only. So I put some more. From that day, through the name of Jesus, they will say that God deserves glory and glory and glory and glory. In 40 years, 50 years, they come all the way from a single. They are coming. Vanhu vaMwari ndibatsirewo kutenda Prophet kuda kwaShe Jose. Zita ravo ngariende mberi. Dai Mwari vangu vaitirawo zvakanaka mukati mokurarama kwavo. Ndatenda zvangu. God bless you. Notenda Mwari. Timu yakufara. Iyo timu yakufara. Ngoma kufara wewe. Kufara. Akuri kuimba. Sure. Zvokuti. Taura, ndakufara zvokuti. Ko yevi ngo ka. Ndikufara ndo. Ndikufara nekuti dambudziko remoto rakapera. Vanava vanofanira kuti vafare nechikonzero chekuti pamba takanga tisabudi. Vakanga vangogara vari pamba njiti kana mukabuda dambudziko iri rikauya ndinoriita sei ndiri ndega. Saka vana vanga vasakwanisi chero kusununguka kuenda kunotambawo nevamwe. Saka ndinongotendawo zvangu kuti dambudziko rakapera. Vana vangu vakudzokera mukunofarawo nevamwe. Sezvandaita inini wachona ndakanga kuita sekuti kuti ndisvike pane vanhu amene kuti zvakanga zvisatoiti ndaitoona sekuti ndikasvika pavanhu pamwe vanhu vaiva ndotanga kubvira moto vanhu vacho vakanga vasandifarirawo futi. Tyawo vanhu vaMwari mufunge zvinongotyisa mufunge moto chinhu chinotyisa kungoona wakungobvira. Saka unenge wakungonzwa kuti ndikasvika pavanhu pamwe pane zvinhu zvinotoitika. Pane vamwe vanhu vakatombonditaura inini kuti mamurega ndisvika pamba penyu moto ukasara wobvira munoita sei. Mbuya ivo vakataura vakati kana uchibvira ngaubvire hapana kwandiromisa nokuti muzukuru wangu apa ndaingozvidarikirawo ndichida kutouya kuno kuHarare mangwana. So we are saying if they are going back, they need to start a project. If you check it out, if we just say, I still remember this family. Mwana akarota akarota hope. Muchichi achitubiri achitubiri. Ndakarota mwana achitaura achiti mama munhu uya akati ndibvirisa moto adzingwa na Prophet aenda. Pane mazuva macho ndakarota hope idzodzo. We are happy.
mari dzavakuzwa kwozoita nhasi vatisikunisa vaperi ainawo dzehope dzivete saka nhasi ndanotodiri mukati mesangano rangu mandinonamata ndiri saka ndanotochita sekuti hamino zvavanga vachimboitaita vanhu vanga varimo muchechi medu imomo saka inga ndangosumuka chite sekuti ndanda kuda kutouya kuno kuchechi kuharare ndoba ndabva ndangosumudza roko ndikati ndakurova pasi ndichivabhaibhisa vanhu vese vemuchechi. kana zvakadai zvekuitika izvi chifunga zveconference neBig Sunday comes on 22 April this year. Mwari akaita zvikuru nai izvi kuitika nezvanhasika izvi izvimawisa chifunga conference manje atinge tine time yekuti tisunungurwa manje. Glory be to Jesus. Thank you, we are done. Pandichaenda inini vanhu vese vekumushanguka ndinoziva kuti vane shuviro yekuda kuona profeti vakapedza moto saka zvakadaro profeti kana vaine nguvaka ndichatogwadedzera vanhu vavaone vanofara maya azvinogorwadza vanototobvira kusvika vototobvira kuenda aiwa mari ngavaomererwe ngavakudzwe ngavateerwe. Amen. So, I don't know if there are people who are saying we are willing to this family. You are here, you are willing, you can take a part, you are walker. No come here. That's okay, but it's not a feel like Samara. What's okay about this? But if I get it, so that's about me and the Panyama says, could you want to that's what we read this on yes, thank you, God bless you. Inini ndini mainyashi aiwa ndinotenda dai nekubatsirwa kwandakaitwawo nevanhu veDrewmas ndo vakaita kuti ndizive pano pana pastor vakabetsera mwana prophet vakaita kuti mwana ape dambudziko rose ripere ndozotendawo prophet vakatsikawo mukati memusha wakabarwawo murume wangu vakaita zvekuti vabereki vacho vauyawo nhasi vakauyawo vakatendeukawo kuti vanamati aiwa ndizvo zvega zvina ndinongotendawo prophet vakabatsira mwana nevesewo vechechiwo vakabatsirawo kunamata kudambudziko remwana riperewo nhasi tiri kufarawo tese nanasekuru nanambuya nomufaro kuti mwana akudzokerwa kuchikoro. Alright, isisu tauya tichida kuona pakaporera mwana ndokuona kuti aiwa ruoko rwaMwari runoshamisa saka isu tabva tati semhuri regai titendeuko tifambe pamwe chete nevana nekuonawo kupupura kwakuchiita dzimwe mhuri dzakapindawo matambudziko anga akangofanana needu nekuti mamwe matambudziko ataonamu asi vanhu vese ivavo vakakundiswa naMwari saka isu taona zvakakodzera kuti aiwa isisu regai titendeuko chero kumusha uko tavaudza profeti kuti aiwa isu toda kuti mumbouya kubhikita muri wose chechi momboita crusade vanhu vese vachiona kuti zveshuwa kushanda kwaMwari kunoshamisa ndimi makaporesa tafadzwa nenyasha. Okay, sekuru ndanzwa tichitaura nagogo muchiti hai makuda kutendeuka but handina kunzwa zvimwe kuti mamuchiti mitemo yacho izvo tisingaryi toreka doro here majuru here zvense zitachawatotoreka zvipi ngotangozwa zita takutendeuka mutemo chataudzwa ndatonobvunza mwoyo naiwe taurirewo ngotosvika kudaira zvizvo iwo zoti akomba kazopamba nepamase ngozviwanikwa zvidyiwa zvakawanda kava mwonorwakozodowo. Okay, sekuru kana manje zvikanzi hai kana mapinda chechi doro chimbosiyai fodya musiyai moita sei? Panorwadza ipapo. Sekuru ini ndanzwa shoko rokurwara kwomuzukuru ndakati mwana wakanga ade arayira ndi uyu azanziye emusikana unodzanibo ndakangana zita rake akanditi sekuru mwana anorwara uko asi chinodiwa ndechekuti touya naye koko here tikati zvakatonakazve mwana ngauye kuno kumushazi kana auya kuno kumusha toona kuti chii chinonyanya kumubata saka takatarisa kwemazuva hatina kunge taona kuuya kwemwana ndo pashure poroti pane kuda mwedzere ndozonzwa zuro riya panapa ndikanzi sekuru munotodiwa koko kuHarare
saka asi kunonzi mutakure mhuri yenyu yose muye nayo kuHarare. Motozviita muchida musingadi. Ndikati hino wandijuma, saka wada kuti tifambe sei, tinoda kuti ndiwacha tidini, zvikanzi zvimwe zvekuwacha tisiyai nokuti dhete rakatotarwa. Ndikati zvinei, ndokuti tisumukane mudzimai. Ndatora mudzimai wangu ndokuya ndokuzotora vana, ndikati chiyandei. Saka takasumuka nezuro kuya kuno. Ini ndinotenda profeti vakabatsira mhuri yangu kuti ive inorarama. Ende ndinokurudzira kuti dai varamba vachidiri vachinamata kuti zvinhu zviite zvakanaka, zvichaitawo kuti nesu mangwana tibatsirikeno pane zvakadai. Ndatenda. Okay, sekuru, tinoziva kuti imimi vanhu vakuru mamuchitenda zvekuti kuti tine vanhu kusati kwaita nechiKristu mamuchitenda vadzimu nezvinhu zvese. Before kuti vana vechiuya kuna sekuru kuna prophet, hamuna kumboenda here nevana here kuti handei kunoona kugoya yakambobatsira ani, handei kunoona sekuru akambobatsira ani? Hakuna zvakadaro nokuti haana kunge ambouya, tatomira kuti adzoke nemwana. Kusvika pari zvino tondozonzwa shoko kuti uyai kuHarare. Ndingangoti moto wakatanga horo musi wa16 ndokupisa kitchen. After 2 days nobva wapisa bedroom. Ndisingatozivi kuti moto uyu uri kubva kupiwo. Zvawakapisa bedroom mpaka handina kana chandakabuda ndinacho, hapana kana chandakasara ndinacho. Ndakangosara tiri vanhu vakanga vakapfeka hembe dzavo dzekumunda. Zvadaro ndakazongotakurwa ndikaenda kumusha kwangu. Ndaenda kumusha kwangu ikoko, ndakanogara 7 days, moto nobva watevera ikoko. Nobva wapisa, ndobva ndangoona kuti moto uyu zvawapisa zviri nani ndidzokere, nokuti pawakapisa kitchen makuseni wakazopisa dzimwe dzimba 2 zvakare. Ndobva ndangoti regai ndidzokera kumba kwangu. Ndadzokera kumba ikoko, moto uyu hauna kana kumira, wakaramba uchiendera mberi kusosvika ndapazotova mubaba akati endai mutaure ndichaenda kuHarare. Kana ndadzokera ndonoudza anenge ndonofonera tete Tilda mutaure pamhepo, vanogona kuwana vanhu vanokubatsirai. Zvadaro tete Tilda vakazondifonera, ndobva ndavatsanangurira chiitiko chemoto, ndavatsanangurira kudaro vanhu vakazotanga kuzama kundibatsirawo pamhepo. Apo naapo ndainamatirwa, asi hapana chakanga chichinja. Vanhu vachingondizoonai fonerai nhingi, zvingofamba zvakadaro, asi hapana chaichinja. Ndakazoti musi wa18 ndo pandakazopiwawo nhamba pandakazofonerwa nomwe akati bate vanonzi vaBhozhongora. VaBhozhongora ivavo vane munhu wavanoziva akapedza moto wekuchirufa, mukangoti ndatambura nemoto, vaBhozhongora vanokupai nhamba dzemuneu. Zvadaro ndakangobatawo vaBhozhongora ndavabata, vakabva vangonipawo nhamba dzaprofeti avo. Chingwa chidiki profeti ndakabva ndataura navo, vakabva vandoudza vakati amai moto watopera, hakuchina moto zvakare. Musi wa18 nobva vandivimbisa kuuya 3 days vasina kuzouya, rechi4 nobva vamba vasvika, asi vakanga vataura kuti ndiri kuno zvakare moto ndikutonamatira watopera. Zvisineiwo kubva musi wa18wo kuzosvika musi wakazosvika musi wa21 moto kwandakandisatoone wakanga watomira. Kupisa machira kwawaita nehembe dzanga dziri mumba dzandaipiwa nevanhu idzodzo dzaingotsva. Saka vakazouyawo nobva vazongotinamatira pamba, vatinamatira kudaro nobva vavimbisa vakati mangwana ndiri kudzoka kuzokutorai. Saka mangwana yaSaturday havana kuzokwanisa kuuya, vakabva vatifonera vakati ndasangana nezvakadai ndichatuma vanhu mangwana anouya kukutorai by 8 o'clock. Vanhu vane vatouya kuzokutorai. Zvisinei takabva tangoita Sunday iya takangomukawo nobva tangogadzira sekutaura kwavo kuti gadzirai pane vanhu vanouya vokutorai. Nobva tagadzirira paya, motikari yakazosvika zvokuma11 nobva yauya, nobva yatitora, nobva taya tikasvikira kuno kuchechi zvedu, vatatopindawo chechi. Kubva ipapo tiri kugara naprofeti, ndovari kutichengeta kusvika nhasi uno. Ndingati kubva musi wa18 kusvika nhasi hakuna moto watati taona. Zvinotenda. Okay, saka moto uyu munoziva kuti wakakonzereswa nei, waibva kupi, chii chakaita kuti moto utange kubvira? Hatina nazvo. Asi prophet akakudza here kuti zviri kubva kupi and everything? Havana kutaura. Prophet vakati ndauya kuzopedza dambudziko remoto,
kana makudawo kuzozivawo mozoita kuti muzive. Asiwo kubva ipapo hanguka ndinongori munhu ndakangotya zviya zvokuti kuti ndione kuti moto waibva kupi. Ndakangozvitora sezvinhu zvisina basa. Ndangoti sezvo moto wapera ndichine hangu nezvakawanda. Okay, tinoziva kuti kana paitika dambudziko rakadai kazhinji kacho munomhanya mukamboenda kun'anga, kumaprofita, kumapostori muchimboda kuziva kuti chii chiri kuitika muchitsvaga rubatsiro. Hamunambobvira makamboenda samwe kumbotsvaga rubatsiro zvekun'anga? Ndinoti chechi yandanchinamata zvangu inini iRoma, saka vaiuyawo vachingoninamatirawo. Kwozoitawo takaendawo kune muprofita tichinoningirika tinotsvagawo kuti chii akataurawo hakewo zvakangotaurawo ndobva angotipo munamato nomba tangodzokawo asi hapana chakachinja. Mhuri yeZimbabwe ngeThemba lizwile konke uNkulunkulu athe wakwenza esebenzisa phela isithunywa sakhe esinguProfet Jose. Lizwile abantu bekhuluma ngokuthi hayi uNkulunkulu ubancedile, abanye babekhala ngabantwana, abanye bekhala ngomlilo, kodwa bathi ngibebuya lapha kuProfet Jose into zonke nje ziphomba ukuhamba nje. Sokungani into yokudlala, kodwa into kade beyiphila bengakabona uProfet Jose, bathi hayi kade bephila impilo enzima, kodwa ngokufika kuProfet Jose hayi into yonke kukhanye iphomba ukuhamba nje. Kungani nje kakulalutho kade lusenzakala. Bathanda ukubonga uProfet Joseph futhi ukuthi kade bathaya bephila kahle benika accommodation. Abanye bekhuluma ukuthi hayi kade siphiwa phela ukudla okumahara, impahla sigqokiswe katsha. So mhuli yeZimbabwe ngeThemba lapha elikhona kulalabo abalendubo ezitshetsheneyo abafuna ukuthi bebekwazi ukuthi singazenza njani, abanye abakwazi. Sokweba lesikhathi sokuthi benjani sokuthi behamba kubokhulu la kubosekulu behamba indawo ezitsheneyo besithi hayi sesibhodile ilizwe, kodwa uProfet Jose uthi buya kimi ngiyakwanisa ukuthi njani ngikwanisa ukukuncedisa. Saka mhuri yeZimbabwe nasi ndirindeka shumba hafo saka ndichaita ndichitaura neshona yangu nendevere. Nasi tasangana nemhuri imwe iri kubva kubhikita, imwe iri kubva kuMondoro, vari kutaura kuti hayi takauya kuzonamatirwa naProfet Jose, zvinhu zvese zvakuendeka, zvinhu zvese zvamutserendende mhuri yeZimbabwe. Saka vese vari vane matambudziko akasiyana munofonera Drewmas Media tokupai nhamba dzaProfet Jose, mouya kuna Prophet Jose mhuri yeZimbabwe moona kubatsirwa nemunhu waMwari. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, we are taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga